How far are we from home? Tava kure sei nekumusha. Vamwe vaneta, vamwe vafamba, vamwe vadzokera shure. Tariro hapachina. Zvirwere nehosha zvawanda. Nzara dzawanda. Kusarurama nezvivi zvawanda. Kwava kure sei kumusha kana zvadai. Mateo 24 verse 32 inoti, dzidzai pamuonde nemufananidzo wawo. Kana davi ravo rava nyoro, mashizha achitunga, munoziva kuti zhizha rava pedyo. Saizvozvo nemiwo, kana maona izvozvo zvose zvoitika panyika, zivai kuti wava pedyo pamukova. Saka muimbi ari kuimba achiti, kure kure kumusha nabvunza murindi ati usiku uri kupera kwakura kuyedza musacheme kurumbidza mutevere kusimbira muchasvika mukupenya hakuna kupera. Ndabvunza kunemukani anderio rekushinga nekushinga ndirokana hondo ichapera. Musacheme mutevere dakaraba sarapera tinoziva tine chipo kuti takurira. iyo necha nemamiriro aita kunze ari kuratidza kuti Jesu wava pedyo nekuuya hama. Kunyangwe nezvisikwa zviri kugomera kuti dai tsuri yamborira, asi Jesu haana kutisiya tiri murima maererano nekudzoka kake kwechipiri. Anoti sezvazvanga zvakaita nemazuva aNoa, ndizvo zvazvichaitawo nemazuva ekuuya kwomwanakomana womunhu. Nekuti vaidya nokunwa nokuwana nokuwaniswa kusvikira zuva Noa raakapinda naro muareka. Saka kwava kure sei kumusha. Mateo 24 verse 15. Naizvozvo kana maona nyangadzi yokuparadza yakarehwa nomuprofita Dhanieri yamira panzvimbo tsvene, anorava ngaacherechedze. Ndokusaka muimba ari kuimba achiti, musacheme mutevere dakaraba sarapera tinoziva tine chipo kuti takurira. Ndabvunzazve vosizuva zvese zvakandipindura nguva iri kuropera Jesu anouya. Musacheme zvioneso zvezviri kutinyewera
zvikwazve sezviroda turi imborira tiri pedyo nekumusha kurofaga kutondera chifaranyi mwivafambi izanyiwo kutya musachembe tisangane apokusi nakureta zviedzozvo zvakapera tasvika kumusha takatarira tariro inofadza nokuoneka kwokubwinya kwaMwari mukuru nomuponesi wedu Jesu Kristu. Vamwe takaisa tariro yedu pavanhu tikarasiswa, vamwe takaisa tariro yedu pamukomana zvikakona, vamwe takaisa tariro pamurume asi takarambwa, vamwe takaisa tariro kumabasa edu asi akapera, vamwe takaisa tariro papfuma yedu asi yakaparara, vamwe vakaisa tariro yavo kune zvenyika ino asi vakakohnika. Dzimwe tariro dzinopera hama, asi tariro yekuya kwaJesu ndeyeidi, ndeyazvokwadi. Tariro yekuya kwaJesu ndiyo yoga isingakurasise. Siya zvakaipa nhasi hama, uteere Jesu. Kanda pasi chivi, ugamuchire Jesu semuponesi wako, nekuti Ishe amene uchaburuka kudenga nekudaidzira kukuru nezwi remutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Mateo 24 vhesi ya 30. Ipapo chiratidzo chomwanakomana womunhu chichaonekwa kudenga. Zvino marudzi ose enyika achachema achiona mwanakomana womunhu achiuya pamusoro pemakore nesimba nekubwinya kukuru. Ishe Jesu uchatuma vatumwa vake nehwamanda huru. Vachaunganidza vatsanangurwa vake kubva kumhepo ina, kubva kurutivi rumwe rwedenga kusvikira kuno rumwe rutivi. Saka kavakure sei kumusha. Neniwo ndinoti, even so, come Lord Jesus.